baba. Takapisa fodya kutanga tikavharwa. Ine zvindadzidza mari yangu ya musoxi izvezvi. Ingoma marirasa mhomwe kumashure. Nekaburuka kemukati ndaisa mari. Ndaisa ingo. Ingonesa mhomwe kumashure. Vane vaitora advantage ka hey vari mefodya vari mefodya. Ha komana. Ndosaka tafambira kukachena kudai nasa kuna vanhu vanombotona. Nemushandura teni zvitashwa skara muzuva tichipichuka nekushanda. Mumwe munongo yotora mari. Aiwa ndisa mari kana kumhoresa kuna kumhoresa. Munhu adi kumhoresa apa takungona nanga kuna 40. Kana une mari usataure nemunhu. Apa takubudira kuna 40 ndika tokira mabasi. Murewa straight. Murewa straight. Ah tinongotsvaga. Mbozo kuna ngondoko. Kusadi kuma floors kauno. Kana rombo taura kuti chinema ndambota kana anyone. Ari kuna tsaka kudya mafuti ka. Kuda kunyepe, kuda kupresenta. Apa mbegi mune mune muso. Inda tenga rolling. Imi oire mi injiniye matakura. Sara pati. Yes sir. Zvirisa kama. Munofare. Yeah. Don't the detective Dani. Detective Dani. Kuringa munogona ndizvona ini. Mukuzvira. Ah, maasimba here. Tirati muratoma. Handiti kana chemwe. Unozani vako. Ah, manje. Imi mati kuti detective Dani. Zvinoreve izvi. I'm going to go to the house. Atina basa na kuna mota kana raita green. Kodai maka zvinyora kwatinopinda muno. Sukumbira tisa zvinhu basa. Chimboisa izvinhu basa. Saidi nao. Matosana. Baba mukati ngemugura mane zvinhu zvinenge tisa izvinhu pasi. Under arrest. Ndizonai. Burusa bag. Tosenga zvisi. Manya ema robots ndiya kutoti dziti burusirwa mabag. Ngakabata skadi. Baba. Ngakabata chigubu chedoro. Mai we. Ndoro kwazvinokusenda. Akarima yo. Okay. Ongochinwa ma home town. Takabva no kumusha. Washaya madrink. I'm going to go to the phone. All right. See a jig in Goma Nashib. Okay, sharp. Right. Kofisa chimo ndanga inda kusango dai zvino. Kusango kupiko. Iwo ntaurise ndabvira kare njikuone. Chazo mwa. Manaka. Oda kana zviri zvazvo kuti everyday patinoya nefoji kamanaka. Aiwa. Amana. Ne mwana wangu yunga. Ai. Handzonyanzi chi. Eh? Handzonyanzi chi. Afana wangu nyararai muri papo ndizvo nai. Amonaka kuzari kana zvai. Mino ndo kana kuri kukurambuka kuti mase uzika. Ndiya manje manje hazvina nguva izvi mukupina mota muchendo. Nozonotaura masuka kumberi ndizvo nai. Ndambodi tangoenda teseka wani. Mira ipa. Aya baba mati nuzete ngamana bangu aiwa mukoma muzete zvekutamba kana kuma. Mira ipa na. Mudina nyadzo kutenga muri kuseka pana baba. Aiwa kumana zviruru kuruhwadza kumwenda kwa mwana. Eh? Ndikudzoka mira ipa baba.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the big. I'm going to go to the house.